Madoka chere mabiangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuwa ropiri mwedzi uno waMbudzi. Kambani yemagetsi yozesa yakakwidzapo kare magetsi inosvika mu50 kubva muzana. Izvi zvakatanga kumwedzi uno. Idi hwedo huno heno wachakona kubika nemagetsiyo. Mapurisa akaita chimbi yokubudisa gwaro rokutsigirana nomudzimai womutungamiri wenyika pabodzi pono gwisho rache Collins. Izvi zvakaitika mushure mekunge mudzimai womutungamiri wenyikayo anyora gwaro achiti mapurisa ayo akaita zvinhu zvisvinuba kutetekera izvo zvakareketwa zvokuti goridhe rakabatiwa nahenherera rushwaya ndorawo. Wakati mapurisa anofanira kubudisa gwaro achiramba izvi zvikabva zvandoitika chiporipocho. Idi hwedo huno heno nokuti pakatobuditsiwa mapurisa iyo mudzimai womutungamiri wenyika nehurumende pachezvayo ikabuditsa magwaro okungoramba zvinhu zvibodzizvo. Hurumende iri kubudisa pachena kuti iri kusha kumukiwa nevanhu. Kureketa kuno nyaya yogoridhe iya yarahenherera rushwaya rakabva raita kuti waite tunhu twakanyanya. Kureketa kuno watobuditsa rimwe gwaro rokureketa kuti hurumende iri kuziva kuti zviri kuitiwa zvinoda kundoti mutungamiri wenyika anzi akanyangaridza iye ari munhu musvinu. Heno kuti zvichagodi pamberipo tinokunyepai kana zvabudika. Idi hurumende yedu inoita kumiramira pakutsigirira vanhu vayo. Kureketa kuno wakatobuditsa kuti makombi wari kudaba kuti agobenuka pamugwagwa yomumaguta. Pai makombiyo agaritsa achindonetsa kutekairako, saka vanhu vari kubvumirwa ba kuti makombi agopinda pamugwagwa muchinguva chiri kuteera chii. Wapwere wazhinji wanosvika zvikamu 20 kubva muzana wokumaruwa pai waribe utano hwakarimira zvakanaka. Kuningisika kwawo kunoita kuti waningisike zvokunge wari kuda kutoziya nonzara. Iri rabva raita dambudziko rokutoti kana nomasangano akazvimirira ega ari kusaya kuziya zvokuita. Wapwere wari pasi pemakore 5 ndo wari kunyanya kubatiwa nedambudziko rino. Tinoimba kuti gore rino tiribe wachagosunza wazhinji kuita kuti wapwere wagoboyawo zvokudya zvakakwana. Kambani inoringa nezvokutorwa kwomutero yozimura yasunga pokare zvikirimbani zvayaisa nezvokuti vanhu vari kupinza mudzimotika munyika wagoita izvi mune zvakanaka. Zvikatekaira zvezvinu zviri kuringira kuti zvinoingidzira mari yokunze yavanobata. Mari yokunze iyi yakaita kupfurirwa maziso nehurumende yedu iri kushaya mari yokuti waite zvakawanda zvawanoda. Tiringedzo pasi rese. KuTanzania kwasungiwa mutungamiri webato rinopikisa ikweyo. Asungirwa kuti kwai ari kuronga nevanhu kuti vagoita zvokuratidzira mavhoti akabuditswa musarudzo dzakaitiwa mazuva mairi apfuura ya. Idi hwedo huno heno kuti zvichagopererepi zvekuTanzania zvi. KuUganda vanhu vari kuda kupinda musarudzo sovatungamiri wenyika vari kuenda konyoresa kudare rinoringana zvokunyoresa vanhu vari kupinda musarudzo muzuva ramangwana. Anonzi Bob Wine aripo pakati pevanhu vari kuda kuita mutungamiri wenyika. Iye muimbi apobodzipo nokuti anoita zvinhu ndiye achizikanwa zvikuru pasi rese. Tinoimba kuti zvichagotekairawo zvezvinhu. KuIvory Coast sarudzo pokare dzakaitiwa mazuva mairi apfuura kwai Alassane Ouattara ndiye atakatungamira pari zvino. Kureketa kuno pariba agoziva kuti Alassane Ouattarayo achagosiyiwa chere kana kuti acharamba akandotungamira. Wazhinji wakatotsvomwa nokuti akatopinda kuti akwikwidze kwechitatu. Tinoshuvira kuti zvido zvevanhu
tungamidze mberi ikweyo. Zuva ramangwana kuAmerica vari kupindawo musarudzo waTrump, vari kumisidzana naJoe Biden. Kumisidzana kwavo heno kuti kuchagobudirira pai, asi tinondoziva kuti panoitwa sarudzo pese chimwe chikomba tasa. Takadaro mabi angu togumira pano, ndini wenyu Mhandu weOnhau.